good Lord bless you and favor you. So let me just go ahead ne message yandinayo nasi. All right. Vanhu vakauya nehama yavo kuna Jesu, these blind men, they came to Bethsaida, and some people brought the blind man and begged Jesus to touch him. Vanhu vakauya nehama yavo iri blind. A blind man was being led nevamwe vanhu ndokubva vamunza kuna Jesu. Vasvika pana Jesu, Jesu ndokubva abata ruoko rwethis blind man, ndokubva atanga kumuleader out of that village. Ndoda kuti uone picture yekuti besides kuti Jesu ari kubvisa munhu in that village, but pari kuitwa hand over and take over. Munhu ari kubva pakuleadwa nevanhu ndokubva aiswa muruoko rwaJesu, ndokubva atanga kuleadwa naJesu. Paari kuleadwa naJesu apa ari kuleadwa achiri blind. Aunzwa kuna Jesu for solution kuti atange kuona, but paasvika kuna Jesu, he is being led by Jesus anoporesa. But in this moment, he is still blind, but yet being led by the one and a solution. So there are times you cannot think of it kuti unamngari when you still got a problem. But some people automatically judge you. Kana wina mwari wafana nguri dambudziko radai, kana wina mwari zvaifana kutopera. By experience vanhu vaigona kuudza, maybe this blind man akambudzwa kuti Jesu paakasangana blind Bartimaeus akabva aporeswa. So this man anika history, anika nhorohondo, ane zvaakanzwa concerning Jesus. But this time Jesus ari kuita a new thing. But this new thing achigone kufadza this blind man. Nokuti this blind man paabviswa maoko ehama dzake achinzita kusvitsisa kuna Jesu, he is expecting a change. He is expecting sight. He is expecting favor. But this time he is being led. Zviri naturally zvaanga chingoitwa nehama zvokungotungamirwa akabatwa ruoko. Jesus is doing the same. But guess what? Paari kufambwa naye aina Jesu ari blind, iye anogona kusaona kuti ndatobviswa mumaoko evanhu vambofamba neni for a long time ndiri blind. So there are times yokuti vanhu havangokusvitsa pana Jesu, but Jesu kana akudai kuita chinhu newe haadi vanhu ivavo. I don't know if you can hear me very well here, or let me break it this way. Vanhu havaita zvakanaka, they've led this man to Jesus, but zvoda kuitwa naJesu manje hazvidi pane vanhu. That's why Jesu paari kubvisa murume from this village, ari kutomubvisa futi from the side or from the leadership of people or of men. Saka paari kubviswa naJesu achiendwa naye outside the village, Jesu ane chinhu chaanoita ndokubva apfira mate. He spat on the man's eyes. Just imagine kuti dai Jesu aenda nevanhu vese vanga vakabata this blind man otanga kusvipira munhu uyu, these people vaigona kumuudza kuti waakupfirwa mate and the like. Saka sometimes your miracle is so reserved to a level yekuti you must seek God on your own side. There are times yekuti chida kuitwa naMwari achidi vanhu vanowacha vari just close to you. Why? Because they can vanogona kutokudinaya access kuhealing yako, nekuti the process sometimes inogona kubohwa vanoona. Isu ndisi tatonzwa apa kuti Jesu wakapfira mate meso ebofu, but iro parakapfirwa mate harina kuona. So there are times yekuti pane choda kuitwa naMwari muupenyu hwako, but vanhu vakakukomberedza sometimes they can hinder your blessing or your life in the mighty name of Jesus. So this man is being led by Jesus. He is still blind but walking with Jesus. Sometimes I can put it this way: still broke but walking with Jesus. Still sick, but walking with the healer. So he is a blind man walking with Jesus. Panika distance kari kufambwa, Jesu akabata ruoko rwemunhu ari blind. The healing haisati yaiswa pamunhu, but the healer is walking with the man. So Jesu paari kubvisa munhu mu this village achienda naye to the other village, ari kungoedza kushowa a picture kuti ndiri dambo kubvisa mu environment ine vanhu vawaitrasta for a long time vaikuleader. Why? Because chandinoda kuita now, even vakunotrasta vacho vanogona kukudinaya favor. Why? Nokuti Jesu arikuda kupfira mate mumeso emurume uyu. Chakangoita kuti zvive easy kuti Jesu apfire mate mumeso emurume uyu, he was blind. There are times yekuti your sight is denying you the process of the miracle. What you see sometimes chiri kuataka what God is about to do. This blind man is being led by Jesus out of the village. Haisi nyaya yekungoenda out of the village, but inyaya yekuti Jesu paabata ruoko rwemurume uyu paitika inonzi hand over and take over. Why? Because the process yoda kuitwa naKristu, it's not good in the sight of those who can see, but it's good to the blind man so that he can see. Kachirungu kakarigani kadzokorore.
Zvida kuitwa naJesu, it's not good. The process yada kuita kufira mate, it's not a good thing to those who can see, but it's a good thing to a blind man so that he can see. I'm sure Papa Rukundinzwa. So which means these guys, because vanoona, it's dangerous. Kuti Jesu aende these guys, these blind men, on it at the process, you're not going to go. So there are times when people don't understand what God is doing, they can fight their own miracle, they can fight their own. Jesu abata ruoko rwe blind man ndokubva abva naye pane vanhu vauya naye, that's hand over and take over. But in our Jesu asiri kutakura vanhu vauya nemunhu paprocess yaarida kuita, the process is not good kana paine vamwe vanhu. Why? Nokuti Jesu paachada kufira mate, these guys vanogona kuudza munhu kuti shamarika uda kupfirwa mate haimbonzvengesa kumeso and the like, kana kuti vaigona kuti kuna Jesu this is not good, toda kuti muporese munhu. So sometimes the process is not good to those who can see, but the process is the best for the blind man to see. Ipapa ndingangodaro ndichitaura vamwe vanhu vakauya nemunhu kuna Jesu, but I'm talking about you, your own common sense, your own thinking yekuti inogona kutokuhinda what God is about to do. Why? Because by your own logic unogona kunzvenga kupfirwa mate, by your own sense unogona kufeel out this process in a humiliation. But I've come to tell you this: God is good all the time. All the time God is good. So the blind man walked with Jesus. The blind man was walking with Jesus. Just imagine, vachibuda muvillage vosangana vamwe vanhu vane zvavanotaura, people they talk, vaigona kumubvunza kuti ko uri kuenda kupi kushamwari, oti ndina Jesu, onzi aiwa hasi Jesu, because dai wanga una Jesu dai wakutoona. Kuna blind but me asi akanzichiona ipapo. Why your case haisi instant? Sometimes we need patience. Blind Bartimaeus akanzichiona, but this man akafambwa naye naJesu asingaoni. So sometimes people can judge you from their own experience. Kuti aiwa ini pandakanamata 3 days fasting and this, ndakabva ndawana breakthrough and this thing happen. You hausi serious, maybe hauna kuita maprayers akadai, hauna kuita zvakadai. Testimony yako inofanirwa kundisimbisa kuti Mwari vakakuitira. Haifanirwe kuva chisimbiso cheprocess yekuita kwaMwari. I'll repeat. Testimony is good. Ino-encourage vamwe, inosimbisa vamwe kuti Mwari wedu achiri kuita zvinhu among us. But the real danger ndeyekuti when the testimony we treat it as a formula. Kuti ndakasanya 5 days saka yako case ifana kudai, because ndakabreaka. We worship in the Spirit. We are led by the Spirit of God. We need a spiritual drive. Not our own common sense, not experience, but the revelation. So this man arikufambwa naye naJesu ndokubva abudiswa muguta, and Jesus wakapfira mate meso murume. And Jesus said to him, do you see anything? Mubvunzo hausi wekuti uri kuona here, ndokuti uri kuona here chimwe chinhu. Kureva kuti murume uyu palevel yekuona zvazvaoneka kunzi ari kuona. But let us go deeper a little bit. He looked up and said, I see people. I see people. They look like trees walking around. What we know, mita haifambi. But this man is saying, I see people. They look like trees walking around. There was a confusion in him. There was a confusion in him. Haasi kunyatsoona zviri normal, but ari kuona. Vanhu panyika varipo, miti iripo, vanhu vanofamba. Zvaari kuona zvese zviri correct, but hazvisi mu right order. Panofanira kunge paine vanhu vari kufamba, panofanira kunge paine miti panyika nevanhu vari kufamba. But there was a mix up pamaonero ake. Saka Jesu chaari kuita chii? Once more, he put his hands on the man's eyes. Then his eyes were opened, his sight was restored. His sight was restored. He saw everything clearly. So you see, this man had 2 challenges, but one challenge was hidden. Anga ane problem yemaonero, but maonero anga akavigwa pakusaona. So musi waakawana healing breakthrough akatanga kuona, ndo pakadiscover kunzi ane rimwe dambudziko raapo nokuti rekutanga rapera. So there are times, I always put it this way, maybe more like a joke. There are times that mumwe munhu anodada,
but nokuti haana chinhu haagoni kudada, because kudada kunotoda zvekudadisa zvacho. So there are times ekuti uri munhu anoshaina utaure nevanhu, don't socialize, but changokuhambula masituations elife. Haisiyo character yako, but wangopiwa character nemamiriro akangoita zvinhu. Saka uchaona kuti mari yacho kana yapo, kana zvinhu zvaakufaya, tichadiscover kuti une pride, tichadiscover futi kuti unovhaira, tichadiscover zvakawanda. So there are times ekuti we all got problems, but inyaya yekuti we are in problems, so we don't know the other problem. Kabadaya soreboshiata. This man was blind. Paakanamatirwa ndokubva atanga kuona a mixture, confusion. Vanhu kunge miti anga asingaone zviri clearly, aiona confusion, disaster. Kureva kuti he had a problem isina kubvira yadiscoverwa nehama dzake, yanga iri inside him. Nekuti hama dzake dzakauya nemunhu asingaoni, but auya kwaJesu, Jesu ndokubva azomuratidza kuti ayo, besides kuti vanhu vanoziva uri bofu, but ini ndine zvimwe zvandinoziva, une maonero futi ane problem. Let me put it this way. During those days vanhu vaibika nehuni anyway. So munhu yeye akanzi enda unotsvaka huni, enda unotema miti, you will kill people. Kureva kuti munhu ane maonero asina respect to the society, ane maonero ari dangerous, is not a good man in the society. He looks down on people, he treats people as things, kuona vanhu kunge miti, kuona vanhu kunge zvimwe zvinhu. Jesus. So this blind man pakaitika hand over to take over. Wakatungamirirwa nehama dzake dzikamusvitsa pana Jesu. But kana pana Jesu, kudawo Jesu kuti achimutungamirira. So sometimes that's the problem we have in church or some mukunamata, kuti people, they will continue to handle your hand when you are supposed to be led by the word. There are some people kuti kune vakakuparidzira ukauya kuchurch, but you must have Jesus in you now, so that he can speak to your life, he can instruct you, he can empower you. So vanhu vakasvitsa hama pana Jesu, Jesu ndokubva abata munhu ruoko akatanga kufamba naye. So being led by Jesus, yet he was still having a challenge, yet walking with Jesus. I know kune human philosophy zokuti kana uinaye hapafanirwi kuoneka a challenge, kana uinaye hapana problem ifanirwa kuoneka. This man was being led by Jesus, yet he was still blind. Why? Nokuti Jesu ane chaarikuda kumboita, anoda kumbofamba nemunhu asingaoni, ozofamba naye akuona. So I want you to understand this. This blind man sometimes is not aware kuti akandibata ruoko is the healer. Akajaira kungobatwa ruoko achifambwa naye. So hama dzake dzamusiya pana Jesu, vanhu vamubata ruoko vamusiya pana Jesu, Jesu ndobva vamuburitsa mu that village pakati pehama dzake. Why? Nokuti zvaari kuda kuita, hama dzikaona Jesu achipfira mate mumeso emurume uyu, one, dzinogona kutuka Jesu, dzinogona kusafarira zvaitwa, dzinogona kuudza hama yavo kuti aiwa njengesa musoro ada kupfira mate kwauri. So the miracle inobohwa vanhu vari kuona, but the miracle yakanakira asingaoni kuti azoona. I don't know if you can get this. It's a little bit deeper in my spirit. The miracle is not good for those vafamba naye, the process I mean. Vanhu vauya naye pane process yakuda kuitwa, which is not a common one. Vanhu vaida kuti Jesu already mavari vane a formula, and I'll read. They came to Bethsaida, and some people brought a blind man and begged Jesus to touch him, not to spit on him, to touch him. You see, sometimes tinoya kuna Mwari tine a formula, yet we must come to God who can do exceedingly abundantly more than what we can imagine or think. So there are times that we limit God because what we want God to do through the way yatinotenda kana kuti yatonzosaka zvatoda. Once they came to Jesus, they begged Jesus to touch him. They had the formula kuti akangobatwa zvinoita. And what Jesus did, he took the man by the hand and led. Also, there are times kuti vazhinji toda kuti Mwari atibate, atidi kufamba naye, toda kuti atibate situation dzipere. I'm sure during this time of this pandemic thing, people are coming and crying to God for the touch, for the hand of God, for the healing power of God. But guess what? He also loves to walk with you. He also loves to lead you. They came to Jesus. They wanted Jesus to touch this guy. But Jesus
So you see, we are in times when we want him to touch us. We want God to touch our finances, touch our health, to touch whatever. We want God to touch us. But guess what? Sometimes he wants to lead us. He wants to walk with us. He wants to enjoy a company with us. He wants to be with us. He wants to take a walk with us. Also, we need to walk with the word. Solution iripo. Vanhu zvavaida Jesu akaita, but akaita later after afamba nemunhu. Jesu akafamba nemunhu. Jesu akafamba nemunhu. Vauya nemunhu vakafamba nemunhu vakamusvitsa pana Jesu. And they begged him to touch him. And guess what Jesus did? He took him by the hand and walked with the guy. Yavari kuda ndeyekuti Jesu angobata munhu healing imanifest. But Jesu yaari kuda ndeyekuti aporese munhu, but ave ne relationship, ave ne fellowship nemunhu. Saka Jesu akabata ruoko rwemunhu ndokubva afamba naye. Vafamba vese akaburitsa murume uyu muvillage. He took him out of the village. Ndokubva apfira mate mumeso emunhu. Village sometimes resembles a church, resembles the kind of people that surrounds you. So there are times that Jesus it's a new thing. It's not good for those who are seeing, but it's the best for you so you can see. Anopfira mate meso ebofu. Anopfira mate mumeso ebofu. Chakaita kuti murume uyu agone kutopora panyaya ndeye kuti he was blind, because the process in a little bit of humiliation. The process yekupfirwa mate ine ka humiliation, ine ka kuzvidzwa. But we are led by faith, which comes by hearing. So through hearing the word, your word is saying you neither leave us nor forsake us. You are faithful, God. We thank you, mighty God. We bless your name. We bless your name, Jehovah God. We thank you, Almighty Father. Mandebo Shariasa. He looked up and said, I see people. They look like trees walking around. They look like trees. Kuva nemaonero asina kunaka society. It's a dangerous thing. You look down on people. You look at them. Season is useless. Mande barasole boshiata. Mante karadabosha. Baba ndiri kunamata over the viewers. Mhuri dzavo dzichengetwe nemi Mwari. Hazvisi mukungwara kana mukugona. Dzingori nyasha dzenyu dzakativumbamira. Imi munoti I will neither leave you nor forsake you. Faithful God, in the mighty name of Jesus. It's good to come to Jesus, but the best is to be led by Jesus. Chinoita kuti vanhu vauye kuna Jesu matambudziko. Chinoita kuti vanhu vafambe naJesu vave to be led by Jesus. That's humility and accept him as Lord and Savior. So they brought the man to Jesus, and Jesus took the man by the hand and began to lead him out of the village. May the good Lord lead you out of every system that deny access to your blessing. May the hand of the Lord touch you and lead you to a level where people will not hinder your miracle and your blessing. In the mighty name of Jesus. Sister Priscilla Zaranyika, may the good Lord bless you all the way from UK. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus. That's Kudakwashe Chelsea Mukanya all the way from Cape Town. How are you doing, my brother? How is Kappa today? May the good Lord protect your family. May the blessing of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus. Father, I pray, Babanduna Matitotaura Nyasha, as they watch, may the favor of the Lord be upon their lives. Sister Elizabeth Musachi, all the way from UK, may the good Lord protect you. May the favor of the Lord be upon your family in the mighty name of Jesus. That's my brother there all the way from Australia, Gideon Mutandwa. How are you doing? How are you keeping? Muringai chengetwe nyasha dzamwari pamusoro poupenyu hwenyu. No matter msiyapinda all the way from Cape Town. How are you keeping, my sister? May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Lichi Ome, may the good Lord protect you over there in Perth, Australia. May the favor of the Lord be upon your family in the mighty name of Jesus. My Chigudu, I pray for Chigudu family. I speak the blessing, the covering of the Holy Ghost to be upon your family. May Team Chigudu be blessed in the mighty name of Jesus. Protection and favor upon your boys in the mighty name of Jesus. Amen and amen. It's good to come to Jesus, but he wants to lead you.
He wants to walk with you. He wants to fellowship with you. They brought the man to Jesus so that Jesus may touch him. But Jesus took the man by the hand and led him outside the village. It's one thing to come to him. It's another level to be led by him, because he will lead you to your victory. He was led as a blind man. But one thing you must know, he never remained blind. When he leads you, he changes your story. When he leads you, he changes your story. When he leads you, your story must change. Allow him to hold you by your hand. Allow him to lead you outside the village. Allow him to lead you from the company of those who can deny your miracle. Why? Because the process was not good for those who see. Kuvanhu vanoona kana munhu achipfirwa mate kushorwa kudzikisirwa. Kumunhu asingaoni akapfirwa mate aone kudzikisirwa aone kushorwa. Anongonzwa kumeso kwake kwatota kwane mvura. But guess what? Achipedza kupfirwa mate, his life changed. So there are times that the process, Kunamata in a history is good, but it's a bit dangerous. Why? Because he are not, behold, I'll do a new thing. So your case is different from somebody's case. Chingori common ndechekuti achakuitirai ndimwari mwoga. But maitiro, who knows? Maybe your case anogona kufamba newe uri blind, but what I know aurambe uri blind. Your case is different from blind Bartimaeus. Your case is different from the blind man from John chapter 9. Bofu pa John chapter 9 akatotumwa. Akaiswa mavhu. Mumwa uyu akapfirwa mate. Uyu akaiswa mavhu. Akanzi enda undogeza. Akaenda ku River Siloam akadzoka achiona. Maprofesa ukatarisa anoporeswa anoona, but the process is different. So kunamata hakudi nhorohondo. Kunamata kunoda chizaruko. Tradition sometimes fights revelation. May God open your spiritual ears to hear the revelation of the scripture. May the good Lord help you to understand what He is doing. He is doing a new thing in your life. In the mighty name of Jesus. Thank you, people of God. Thank you so much. Thank you for tuning in. We meet again tomorrow.